Munoziva kuti chii manje? Ndanganoda kunyatsozunza mutaka but manje hey, I can't get hapana. Ndatry but hakuna chinhu seru. And haisi mhosva yangu, munongoziva kuti kalife katakakura kari kakangosiyana siyana. Ini ndakakurawo zvangu kulife ine vanhu vanowana vane tunhu twavo. Seriously, kuskero ndaenda ndiri muprema, kuchikoro ndaiperekedzwa nemota. Saka mutaka waizokura sei kana nemiwo? Hapana pawazombokura. Itipi yandatokupei varume. Wakaona musikana wako ane mutaka wakanyanyodai haana mbobvira akagara muprema. Haana kutombobvira akagara muprema. Hanzi sure pabatwa munhu. Ya, pane chinhu chandiri kufarira munomu. Ndiri kuona kuti malaizi ari kudyiwa zvakanyanyisa. It simply shows that our leaders are leading by example. It's a good example. But haikone kuzoningirikina kuti tizokushayai makumhanya nemudumba. Aiwa, ngatingogumire pakungodya ipapa handiti. Stage haijairika mana. Anybody unyepera stage ndo chinhu chekuti unenge uchikwata. Stage yakaipa genga anybody ukubhaizai. But ndemwe ndaseterwa pesi panapa mangona kuti mufana tine afamba nepesi. Arova ndima. But chinhu wani manje chandinoda ndofarira mai vangu zvakanyanyisa. Amai vangu vakanipa advice yekuti mwana wangu kana uchingotya kuenda pastage, and advice iyo ndinofamba neyo pese pandiri. Kana uchikwata stage mwanangu, uchingosvika pastage, wona murume wese sasina kupfeka. Zvako zvinosekeseri. Hanzi ngoona murume wese sasina kupfeka. Saka pandauya munomu manje, hey! Panangotarisa blazvarava. Ameno zvandiri kungonzwa so. Sure, vandipedzera. Munoziva kuti kafiye kese keke kabva kaenda. Zvekuti kana headline act wedu ka anogona kungoenda ndakangomira ndakatarisa zvangu. Aiwa. Right, ndisati ndaenda hangu kumberi, ndodangotendawo zvangu antimili vangondipfekedza hanzi gonyeti ngoenda pamberi pavanhu vakapfeka kadress aka. And also ndoda kuzotenda boyfriend angu achandi undressa, saka ngatingomhomberere maoko. Aya, vese vanoda kutendwa ka apfekedza ne acha zve. Iri kutendera wakanzwa nani aritaure wakanzwa nani go